ngataure zvawaita mutongwari zvizvako madzibaba indaisira murume wearmy madzibaba. Izvi redu rakati munhu anofa achitambura akafa aende kudenga madzibaba. Munhu anofa achitambudzika akafa aende kudenga. Unofa wakazara noruchiva. Unofa wakazara godo neshanje madzibaba. Nama aendese kudenga madzibaba. Tiri panyika pano madzibaba emurai zvakanaka. Jehovha wedu Mwari wedu haasi Mwari wezvigamba, haasi Mwari wenhamo, Mwari wokutambura. Wokudya machangs, haiwa haasi Mwari yeyo. Mwari wokudya raisi rine sumu. Singaziwo kuisa nyama kana bruvos muraisi. Mwari weyangu ndi Mwari akazungaira yeye, haasi Mwari wanonamatwa yeye madzibaba. Munhu paunopfuga makumbiro mota yakanaka, kwete kufa Mwari wo404, 504 this time. No, murume ataura chokwadi. Apostori muno problem. Problem yenyu munofungidzira kuti kunamata muchifuga maplastic kumasowe, sevanhu vanokorera mufungidzira kuti kunamata. Mufungidzira kuti kunamata musingageze, muchienda mumasowe mbowa dzakati chachacha kumiromo, mazindebva asina kukamurwa kuti mwana ari kutanda botso mufungidzira kuti kunamata. Apostori munofungidzira kuti kunamata musinganwe tii, muchinwa mukoyo, maiwa asina shuga mufungidzira kuti kunamata. Munofungidzira kuti kutambudzika ndokunamata, makasaririra varume. Uyu murume ataura idunu. Munofungidzira kuti kusaenda kuchikoro ndokunamata apostori mimi. Munofungidzira kusaendesa vana kutofunda kuchikoro ndokunamata. Technology madzibaba. Mumba mako makaita aircon, mumba mako makaita giza, mumba mako katotsiko matiles akanaka, tebhuru yakanaka, sofa rakanaka, uchirara pamubhedha wakanaka, uchigezera muinsuit yakanaka, uchipfeka hembe dzakanaka, mutenda achipfekawo sutu zvakanaka, unenge uchitonzi uri kugona kunamata. Dai maida kunamata chete muri kutsvaga iko kumazuru anduka muri kuswera muchishanda, muri kutsvaga iko Botswana, muri kutsvaga mabasa. Baba Johana ane zvaakatema zvika dilutwa nezita rinonzi Jesu. Emmanuel wakauya akatema zvaakatema ndozvatiri kutevedza. Saka Mwari wokuzanwa tii, hai Mwari wenyu namatai mega. Ini Mwari wenyu zuva ndemugone madzibaba. Indajara kunamata Mwari wokuti handidi kunamata ndakasungika madzibaba. Taenda kumazokuru kunaya hanzi vanhu havapinde mutendi. Garai pasi munaiwe. Isu kumazokuru kwedu madzibaba kune tsaki. Kuchinaya madzibaba topinda mutsaki. Kukatonhora tinotora jena topoteredza musadi metsaki togara madzibaba. Tonyatsogara madzibaba kufila kuti ndiri kumasowe. Kana mvura yawandisa tine tsaki hombe yakakurisisa. Yekuti vatendi bvai pamvura endai mutsaki tinamati. Jesu anodaidzwa anouya, haasi Mwari anonamatwa munhamo wapostori. Uyu Mwari wenyu womunzara nemunhamo nokutambudzika kunge muri kuti pangozi. Namatai mega. Mwari wokusakwesha mazino, Mwari wokunamata mukanwa muchinhuwa. Mwari yenyu handimugoneni madzibaba.